Ndichikutambira zvekare pano paHadzirari 263 pano pandokuzivisa manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, kana muchida ndiwanze manews updates ngatitangei talaika this video riwane likes ekuwanda. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell kuitira panichange ndidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa, uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka hama dzadiwa, ngatisubscribe. Vadikani first update yandinayo iupdate iyo yemurume iye anga aine mota yake. Murume uyu ari kunzi iye aklembwa nekanzuru. Zviri kunzi vakamuklemba pekutanga abva vamutorera $20 abhadhara mari iyi. Hanzi achipinda mufamasi kunotenga mapiritsi ake aida kutenga mushonga wake waaida kutenga. Achibuda mufamasi hanzi akabva awana kuti aklembwa mota yake yaklembwa. Hanzi pane zvinhu zvavanga vakuda kutaurirana nevanhu vekanzuru. Vari pakati pekutaurirana, murume uyu akabva adonha akatorwa akamhanyiswa kuchipatara nevanhu vaive vari mudhuze vakakasikawo kumutora vakamhanyisa kuchipatara. But zvikunzi tiketi rainge anyorerwa after aklembwa pechitu rainge riri $70. Pekutanga atorwa 20, pechitu bva aklembwa futi bhanzi $70. Aendeswa kuchipatara, zvikunzi haana kunomira ikoko ndoko akabva afira. Ngatiti rest in peace kwaari. Sikavewo kama vemurume uyu zvikunzi tatora chitunha tichiendesa iko kukanzuru kunoti tora henyu chitunha ichi, mari yenyu iyi yamanga makaklembera mota, chiitai zvamunoita naye. Inini saHadzirari ndokuzivisai manews updates ane proof asina nhema. Mukachida kusiya muchiona video rachona, wapedza kuona kuita zvaunofuna comment section ende vanga vachiimba vachiti vanhu vekanzuru ndimi makauraya hama yedu. Zvinofadza here kuzoimbirwa kunzi ndimi makauraya hama yedu? Vanoona zvemutemo apa yotongwa sei nyaya iyi? Ini saHadzirari ndakuzivisai nyaya sezvairi. Ngatimbone this video. Right, this is Innocent Chwanzi, the most famous photographer in Namigaland. Mr. Chwanzi wakashaya msechi chitatu after wakiembwa nekanzo wanga wachibva mufamasi wabva wanotenga mishonga yomufamasi wachibva wasvika wachibva waona mota yanga yaklemba. So ndobva wakatanga kuita maarguments nevanhu vanga waklemba mota yavo vachibva pasi. Then vanga vari mudhuzewo ndo vakazo wabatsira kuzoda kutakura munhu bwaya naye kuchipatara. But vachingosvika kuchipatara Mr. Chwanzi vakabva vapenza pasina munhu atofa. Saka ndomafambira zvakaita. Saka isusu wose uyo tiprotesta kukanzuru achivaratidza munhu wavo wakauraya uye nekubhadhara mari yavakaklemba motikari yavo. Vanga vaklemba $70. Saka ndiyatanga tauya nayo $70 nemunhu wavo. Before wangamboklembwa futi wabhadhara $20. Then after lunch waunoteka uzvandatenga mufamasi wakuklemba again $70. Saka ndo zvakavashungurudza izvozvo. Ende vakaklembwa na 2 minutes past 2. Vanhu vari vakarubva kulunch. Even davaida kutenga diski kaunotenga sei vanhu varubva kulunch na 2 past 2. Hapana munhu wanga wachitori kulunch iwe city council wacho. So how can they claim munhu na 2 minutes past 2 varubva kulunch? Right, diski racho reda unotengwa nguwa. Next update ivideo remukadzi iye yaita zvekuhodha achitengesa. Achihodha achitengesa kudaro wakazoda mari yakapurikidza. Ada mari yakapurikidza akaenda kun'anga kunoromba. Aenda kunoromba zvakanzi unofanira kuti uite mari rara nemwana wako. Akabva arara nemwana wake ane 10 years. Ekusiya muchiona video, apedza kuona video tozonofika comment section. Ini saHadzirari ndafunga kusiya tosangana zvekare munguva inotevera. Unoti chiko nemukadzi uyu? Malikes ndati mwayei. Much love. Ndakamba enda kun'anga taenda kun'anga ndaiva munhu anokurosa bhodha ndichitengesa tine flea market yangu.
so ndaiva munhu anokurosapota. So pamusika pevamwe vangu paifamba zvangu zvinhu zvasanyasofamba zvakanaka. So ndakaudzwa neimwe shamwari yangu ndiende kun'anga. Pandaende kun'anga kwandaenda kun'anga, ndasvikeyo kun'anga kuya yakanditi, iwewe une mwana mukomana here? Oro sisi vako vane mwana mukomana here? Ati zvokwadi mwana mukomana ndinaye, but une 10 years. Akanditi hazvina kumbaipa. Akanditi ko mwana wasisi wako una makore mangani? Ndakati une 12 years. Vakati aiwa, shonga ndichakupa pano ndokuti uchachuza kuti uchambarara nemwana wasisi wako here kana kuti ucharara nemwana wako. So mwana wasisi wangu waigara kure nagogo kumusha. Ndakaona kuti zvasanga kodzero ndiende kumusha, zvaizokasira zvabatwa. So vakandipa mushonga gogo vaya, vakanditi ucharara nemwana wako mukomana, warara naye kwamazuva 3 wodzoka kuno. So ndakarara nemwana wangu mazuva 3. Ndadzokera kwagogo vaya pavandigadzirira zvavakandigadzirira, bhizinesi rangu rakatanga kufamba. So vakanditi kana uchinge waona mari yekutanga, mari yacho uya nayo kuno. So ndakakangana kudzokera kwagogo vaya. Manje nhengo yemwana wangu izvezvi inongozvipa. Nhengo yemwana wangu izvezvi irikuzvipa. Chazivi kuti ndoti gogo vaya kuvafonera anokudzoto kambashaisha, anokudzoti ndakamboshaisha. Hatichazivi kuti ndodini. Ndakatadza shuwa. Kupira kuti kana pana vanobatsira vabatsiriwo mwana wangu, nhengo yake idzokere panzvimbo. Mabhizinesi ose haachafambi, zvese ndakagara pasi. But mwana wangu ndowandakugochira, nhengo yake yakumbozvimba.